No, she wear Maria was wear and that grain. And that grain was one and a cake around my to a cake and half. It's no nothing. Not to do it. Yay! She didn't say guys for the people. So last time the VaTete Mavis and the VaTete purple. Anga cheme mazana kuyema anoyema kuza nda kugara kabereko so the drug uyo totaura so baba wake vakatenga keke zuru kanza kuzoita jeimo zokundisira saka this is the cake we have to naro do cake takatenga zuru kupike ndipei saka tikatatozoita naswa kachena uradze Mavis wacho icho kachena chena akada kutonga ngobongoma lapha happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you how old are you now how old are you now how old are you now baby how old are you now who is your boyfriend? I'm 1 year old now. I'm 1 year old now. Yeah, may the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you. Hey. Maybe. Akra. Chao cheke ki. Antum batsi. Empe banga ki. Ambada mukuru, bata mukuru cheke. Stay home. Yazo bada. Mevuaje kakeke. Yepa tuzibizo yebo. Mevuaje kakeke. Andijo. Ile mwana mdogo noriere maki. Una ngori ya mwana mdogo maki. Unoriere. Kanda wangu tutengera pakashidi. Icheke mashemari yenzire nywiri sei. Oi, rike koko. Yo. Is not a barrier. Me bachono sana kuyo. Without bato. Ochipat. Lili. Kiria. Yes, nguvu ndere. Kiria. Dedi ita. Kiria. Ana namboli nzala. Isikameni. Iona. Iria. Kan tema zisimbizi ko. Iria men. Zambidira. Tabrisa. Ano kona tsukuizo ziye. Abada ziko. Iria. Tumboje haya vitu yakudi. Kia ukuti. Bamba bandoshi, bamba bajero. Oh, chiri yayi mwana wakura so. Akura. Mera ke chimbo chinjane wa mera kwa wiyo. Mochinjana. Wochibenda ko ndawo. Nandi bo budi. Andboindi. Abe izama. Oh. Ko nukura kambuya chini. Ndisho kubadama. Unazomgaya? Aku ndizembira ke ndosi mkazi. Vanikiri ngawe yeda. Vakuteza kumunga pano andamubura yiki. Unaka. Ngati site daite semtondo. Anasi dati tombo ikanganya. Bombo isa pasaiti. Daite bombo isa pasaiti. Akunaka. Akudya mai. Anza yekera ya mudumbu. Oh. Uchicheka ime masho. Aizi mevone 1 year. Oh. Azumudumbucheti. Izo. Asunolitei. Endo rakete aliyani kutapira. Naka. Kisera ende. Lonaka.
tora renyu mboridyawo mutesitesa maive mwana. Kushowa munhu zvokuzve. Maimbe zvimoda kuti kudii mwana wakura zvo? Ndikufara. Mwana wangu akura asitowa miyei. Anzi oi, mai. Akuti pazvimapupuro. Right. Ndo zvinosimbisa. Mwana tombosiya diet. Unchekerera kunopawa sekuru bendi wakuzoti Mavis wasitagoresva. Usire padivi. Resvike. Ndonzita. Cheka nebanga zvino cheka nemaoko. Ubuda video vanhu vachiona uchibata nemaoko. Ichi. Ngori kumba kwacho kana mupakura vanhu mupakura nemaoko. Hazvina basa. Takatichekerwa rara sekuru bendi ndi. Lakuenda kubasa. Enda unotona. Thank you very much, Mashemarians. Mevhuru kukura takamutarira zvokwadi sefani. Manje 2 years. Nhasi taitira tiri pano birthday. Next tine totoenda kuhamene kuti kuvhiki fose. Wow, ana sekuru benopuwa keke guru chaizvo. Ndobvisira pai chilanji chirimo zvo. Sana keke rana sekuru benzo itoba. Oi. Isusu guys tapedza zvepano tapinda. Hauchazivi zvokuita. Rinotoka ndo pasi. Guys, with the people, ndokubataita kana sekuru beni vakuritsarida kekere wani simple. Asitatorya totenda baba vaMavis. Baba vaMavis vaenda kubasa. Vatitengera keke. Hamunozviona. Tada kuenda kulanchi but tichaonana washavapo. Tamirira baba.